Pane nhaenere kubatira panapa muri Zimbabwe aiwa yashamisa vanhu panoonekwa kuti aiwa a government SuperUser aiwa anonzi akafa ndiye aiva nemapassword emadatabase nemaexcels anoonekwa kuti mari dzaibuda dzaifamba sei nemareceipts adzo dzairisitwa sei akabva ava deceased and then ndiye gaiza mapassword sabina mashoko abuda chinyongo amene munyika yeZimbabwe masikando akadai vanombomuona kupi vanobva subscribe like kuti on the bell icon chipina munhu kamuchinzi. This is a difficult one. Zimbabwe's Auditor General released the audit report on government and its companies for 2022. The report discloses that the Ministry of Social Welfare resorted to using Excel for recording transactions of some Zimbabwean dollar 78 billion using government's own rates 671 for December 2022. That amount is about 216 million US dollars. Here is what's difficult to understand. Is it just the incompetence of having only one guy with admin access the system and procedures at all for what to do when they are not around? Unlikely if you ask us, or people just agreed, yay, this system leaves a trail, let's use Excel instead. Whatever the case, there is no system trail or documentation for some 16 million US dollars of taxes paid by ordinary Zimbabweans. Ashperi mushe muri Zimbabwe panounzi panobuda skando yekutoti aiwa vakomana vachaziva password noda kuti vangokati munhu one chete azive password iyoyo and then this person ndiye ari kunzi yes died akafa. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro penhau iyi eauditor general's report pene comment section medu musaona subscribe